Malondo Michael Gwe Malondo Baxter Dimi Tafumani send me when bango the support of money. Send it to Malondo support of money. No Tafumani Malondo. Chakamere nyari pamberi penyu nyaya ndekuda kutora munda wangu yani mbowo dzako kuti pane mare dadi kutaura zvoni Madondo Michael achitaura kuna Madondo Baxter naMadondo Tafumani. Taura tinzo Michael. Sorry Jangami. Hadi nini Simudzai zvisudzai Michael. Pamusoro Jangami. Ngati pamutaro mupfupi ndewekuti pane mai vakanga vakutama kumusha kwedu kuti nogara Tafumani. Mai vazo vakanga vakutama vakatengesa musha wavo Uleni 2006. Ndani mai wavo Rosemary Meta. Okay. Mai vatengesa musha takagara 2006 iyoyo 2007 ndopatakazoona tasungiswa kwa Changamire na Bernard Gunda. Changamire yani Vhekero tasungiswa kwa Changamire Vhekerwa tobva taenda Ishe Vhekero taenda kuya uku pakanyorerana kutengeserana kwemusha kune paripo chibva tanobuditsa pachibva panzi dambudziko riripo nderekuti pari kushota signature yewitness. Kati zvakanaka zvikanzi raiti nyaya inyi ndopayamirira ichimbomirai kurima ipapa muchigara ipapo tichibva tamira. Mai vaiti isina kupedza kuwabhadhara wakazodzoka wadzoka wakauya tichibva taenda nawo kwaishe taenda kuya uku kwakaenda iye Bernard Gunda namai wangu mbuya Tafumani mai vanondibereka varipo. Bernard Gunda ari nehanzvadzi yake nababa wangu Sabhuku Tafumani. Waenda kuya wakanosvika wakataura nyaya ikanzi yapera vatagara penge pari naishe Roronzi Vhekero. Tagara 2014 pakazouya tsamba yakanga yakuuya tanomhangarirwazve na Bernard Gunda ari muzukuru kwaishe atondimangarira kuya uko takabva taenda tisana kuenda kuya nekuti ndichizwa nyaya yakapera mai vakauya takaenda kwaishe kobva mai wangu wachibva wauya nekuti ndiwangu vanorima wasungiswa wachibva wauya kuno kudarira Mambo Makoni 2014 wauya kuno kudarira Mambo Makoni 2014 navagunda vaya vakauya vasvika munomu nyaya yakanga yakutaurwa pachibva pazosimuka Sabhuku Kanda vachiti ndatumwa naishe kuti vanhu havatiza kutongwa nyaya ingaibodzoka idii itaurwa Yanari nyaya yemunda iwo ipo pastendi ipapo. Right, waviti iwo pastendi ipapo nyaya yavanhu havatiza kutongwa. Imba yange yaputswa 2 room inge iripo nekuti pepari 2 room nekitchen. Imba yange yaputswa saka 2014 chibva tasvika vatavaka imba iyayi ndobva takaendeswa kwaishe. Tasvika kwaishe tabva tauya kuno kutobva tadzoserwa uko ndobva takadzokera uku taenda kudare kwaishe ishe akati ayo takatobva kudare kwaishe tikaenda pamba ndopakanoitirwa dare ishe akati garai pana 2014. Right, ndamboendawo kunotsvaga basa ndadzoka gore rapera ndakugadzirisa pamba ndakazoona mwedzi gore rineri mwedzi unoyu ndatumira mukadzi ari kugadzira pamba kuti tigare pamba ndobva zvanziwo muri kudiwa kwaSamoni yasvika iri kuti mai vari kudiwa kwaishe. Mai vaenda kuya uko wakasvika wachibva wanzi mutauro uripo ndekuti endai munoputsa dzimba dzenyu nekuti panhu pamakapa murugara ndipa baba munini Baxter. Right, kati nyaya iyi vamunini wagara kumusha tinongowaono vachiuya asi nyaya iyi hatiizivi kubva vana baba vacho vapei kusvika nanhasi. Baba wakafa 2019 nhasi 2024 ndobva takutanga kudzingwa patiri kugara. Zvakaoma. Tumai vachibva vatifonera tikati adzosere tsamba kwaishe tichauya toenda kwaishe. Mai vachibva vanzi hazviitika kuti mudzosere tsamba. Wakaenda wasvika kuya wakabviswa mbudzi nyaya ikataurwa ikanzi ndai munoputsa dzimba tikati nyaya yekuputsa dzimba haina kunaka
Ndikasvika ndikaenda kwaishe. Ishe ndauya ndanzwa ndo zvinhu zvakaitika. Toitawo sei nini kuti ndokudzwa dzimba nyaya munoiziva. Ishe wakati nyaya yawadi haizivi yekuti takamboenda 2014 kwaishe. Alright. Tavateti right saka tachikumbirawo tsamba sezvo nyaya yakatongwa pano kuti tiende kumberi nekuti mai akamboya kuno wamuno wakanzi matiza dare kutongwa. Ishe wakati ndichambotaura nemakurukota angu. Takamirira mhinduro kumakurukota takatona samoni yatouyazve yekuti sunga kechipiri kuti takati ibva ipamba apa muri pamba apa tikaenda zvekudare. Taenda kudare tikanobvisa mari yedare tikatongwa. Hatina kutongwa tiri padare paya zvakazvanzi right imimi nyaya iripo ndeyekuti imi ndimunogara pabhenji tikagara. Nhau iripo ndeyekuti makazvidza Ishe kuti takati endai munoputsa dzimba hamuna kuputsa dzimba. Kobva tati tazvinzwa saka pari kudiwa mbudzi nejongwe. Tikati tazvinzwa tichikumbira muchimbotipawo nguva yekutsvaka. Pabhuku kwacho kwashe takatosaina kuti mbudzi nejongwe tichatsvaka. Tapedza kudaro tiri kukumbirawo tsamba yekuti tiende mberi. Takabva tanzi tsamba hatikupi endai kumuri kuda. Tanzi tsamba hatikupi endai kumuri kuda. Madi kuti timbotaurana zigauke baba wedu. Zvikanzi hamutauri nawo panapa mauya kuzotaura neni Ishe. Saka tichibva taona kuti zvatiremera nekuti tanherera. Tobva tachiuya kuno kwamambo makoni kuti ndimi baba wedu dai machitotibatsirawo. Mune agreement of sale. Iripo. Baba. Date 11 October 2006, Nyahonye Secondary School, Reg 8088 Rusape. Ndatengesera musha wangu Thomas Takumanei stand yese 2 rooms nemba yekubikira. Ndini Rosemary Meta. ID number 2929. Atenga Thomas Tafumanei 423 Meta ubaisawo signature yake. Iye Rosemary paakauya haana kuzesa signature. Haana kuya kaenda kwa Ishe. Maamuripo. Kunge pari na mai. Wakadi kuenda nebhuku tera. Anogara kupi Rosemary? Handizivi kumusha kwavo kwero. Pamungadai makaisa kasignature yanyu yepi. Paakauya muchizoenda naye kwa Ishe namai. Alright, zvisinei maiona iyo agreement ndio wakaseenzesa ndi. Right. Uyu apa umboona kuti panzvimbo ndepangu. Kubva 2006. Pamusoro imamo. Uyu handitombomuzivi pauyu. Panhau dzese idzodzo dziri kutaurwa. Wendinoziva ndimai wacho. Saka zvakaitika pamusha uyu musha wababa wangu. Ende baba wangu wachiri wapenyu. Is 98 years old izvezvi. Inini ndini mutya wenhaka. Right. Zvakaitika apa tete wangu wakaita problem yavo kuno kuchiware kuno. That was way back kunana 72, 76. Waita problem yavo. Ende baba wangu wakumurwa watenga wakamuka nzvimbo kawo. Wakati hanzvadzi chiuya ugare panapa nemhuri yako. Nemhuri yako. Baba wako wakati chii? Wakati kune hanzvadzi yako yawo uya panapa uzogare panapa nemhuri yako. Igare papi? Ipo pamusha pawo ipapo. Usenzese yese minda yangu. Wachipa kunani? Wachipa kune hanzvadzi yawo. Hanzvadzi yawo ipi mai wekuya? Aiwa. Hanzvadzi yawo. Wakapa hanzvadzi yawo? Wakapa hanzvadzi yawo? Sevria Madondo. Saka Sevria Madondo ndiaka
piwa nzvimbo iyoyo nababa kuti chief anosinzisa panapa since waita problem kurusha kwako kuchiwaro Sevia akapuwa. eh Right, Sevia apuwa. saka sevri yauya ndokurera mhuri yake mhuri ndokukura murume wakakadzimara akafa tikamuiga kumusha ikokuyao naiwo sevri yakafa tikamuiga waikokuyao mhuri ingoripo nazvino iripo mhuri zvakazoitika mumwe mhuri andizve akazoenda kunovaka kumunda uri kutaurwa naiye wani wawa akatohwandawo nani namai wake akazoti afa manje mudzimai wake Munda iwoyo. mudzimai wake Wapuwa Sevia. mudzimai wake maonini uyu afa manje uyu gunda uyu mudzimai wake manje ndiye akatanga kushamarizana nani nebaba weuyu kuti akanga ari sapo ndo pakatanga kuvhiringa zvinhu ipapo Mati Sevia akapani. sevria Akapa shamwari yake. aiwa sevria zvanditi mwana wake ndiye akaita sei akanovaka kumunda Sevia. Mwana wake ndiye akandodii. akanovaka kupi Saka Sevia akapa mwana wake. ekuti enda unovaka panzvimbo Pamusha ipapo paakapuwa nababa wanyu. exactly ndizvo Right, Sevia, mwana wa Sevia anonzi Matthews Mathias Mathias. Okay. Mathias azoita sei? paakashaya Mathias But azoita sei asati ashaya pamunda ipapo? Mathias Eh. akawaka kawani pfumo ipapo Ipapo ndokubva azodii? paakashayazve mudzimai wacho Ah. ndo paakazowirirana nababa weuyu ngokuti akanga ari sapo Saka Sevia akapa mudzimai wake. Mudzimai wake anozani? mudzimai wa Atende, he is very straightforward. Sevia nditete. Secretly ndo tete wangu Sevia Sevria ndo tete wangu Ndotete. Sevia apa mwana wake ainzi Mathias ainzani? Mathias Apa Mathias. Mathias asiya mukadzi wake aripo anonzani? zitanda Ndiye apa Rosemary. Right. Rosemary azoita sei? Rosemary ndiye azonzwanana nababa weuyu Aiwa, tati azoita hatina kuti anzwana naye azoita sei? Azotengesa sold the property. Akatengesa property. Kunani? kuna baba weuyu Kuna baba wake huyo. Kuna baba wako anozani? Ndosabu utafumani. Kuna Sabu. Edward ndiye akati Edward tafumani Sabu kutafumani. Oro baba wako. Baba wako iwe wazopani? Baba wangu inini wakapa Thomas. Baba Thomas mnakatenga hapa Thomas tafumani mkomo wangu. Mkomo wako. Kwete baba wangu. Okay. Toti Sabu kutafumani kana kuti Sabu tafumani handi. Sabu kutafumani oro Thomas. Thomas tafumani. Oro Thomas. Mwana. Right. Saka chirune. saka nyaya yakazombokwira Thomas azosirani. Michael. Thomas azosirani. Michael. Saka chirune zachi. Pamusoro yaro ndiri kuona kuti tsora rifamba kuri kuitaka yafa nefamily tree mutange uyu ndapedza because baba wako iwe wakapa hanzvadzi yako andi kuti wafana kugara hakuna munhu anopuhwa kumufana kugara baba wako hanzvadzi yako ine right kukomba mwana wako iweyo bhiti mukomana kana musikana ane right to property yako iweyo.
Saka apa hanzvadzi yako iwo, hanzvadzi yabereka ndo kundopa chii But imwe imba oga iyi haisiri imba iri directed kwatiri apa hanzvadzi yako, hanzvadzi yake, hanzvadzi yako handiti baba wako wagowa nhaka wari wapenyu ndokupa hanzvadzi yavo mwana wavo, noti hanzvadzi yako ndokupa mwana wake musikana nzvimbo iyo uya ugare pai nemhuri yako bhara nemurume wake. Saka ndiwo wane right yekugara ipapo, iwewo hauna right yekugara apa. Une right yekundogara pamwe pakasiyiwa nababa kana paine pamwe pawakakusiyira, nekuti mese muri wana wababa wako. Hakuna zvinonzi mukomana ane right over musikana, hakuna mutemo iwoyo. Anindwa panzwizi. Saka uyo ane right yekugara ipapo, ane right yekusiyira vana wake futi chii ipapo, nekuti zvakaitwa nemuridzi wechii wenzvimbo anoye baba wako. Uri kuzvizwa sabhuku? Ndimi ani munondoputsa zvakaitwa nababa wake wachipa mwana wavo ipapo? Chakaitika apa uyu komana uyu zvese zvakaitika izvo ndingendisanda sabhuku zvangu, asi hazvinei neusabhuku, hazvinei neusabhuku. Zvakaitwa nani nababa wake. Zvaari kutotaura iye kuti baba wangu ndo akapa chii hanzvadzi yangu. Ndomutora kureka anga ari bubi mukati aibve ku7 kuchiwari uya kuno mwanangu gara apa. moto wangu waita problem hazvinei kuti chii, asi ndo akatora mwana wavo kuti uya kuti ugare apo. Akabva kwaita madevelopment ndokugara ipapo. Saka dare riri kuti pamusha ndepa anzani Michael ende hatizodi kunzwa dobongozozo ipapo zvachose. Iwe kana painawe achikunetsa, nhasi hatisi kuripisa wangu, paina anouya achikunetsa kunyanyanya ari iye uyu, dare rinenge rakutora mombe nhatu kwaari. Nhasi hatina chatiri kuripisa. Anga asingazivi kuti nhaka inogoverwa vana vese, anga achizviita mukuru pane vamwe vana. Mutemo wehurumende, teeresa mutemo wehurumende panhau dzekugoverwa kweestate kuti unoti chii. Hakuna estate kana dei une wana handiti iwe ukafa une vakomana nevasikana ndizvo ka. Ukafa wese wane equal share, wana wako wese kana vakarohwa wese wane equal share. Kana wakangwara usingadi kuti vamwe vadye, unofanira kugowera sezvakaita baba wako. Wakangwara kuti waiziva kuti vanasikana vanovhictimizwa, wakavagowera vachiri chii, vachiri wapenyu. Ndouyu rawakaita kuti wakatopa kuti iwe ndepako apo. Saka iwe kana paino vaunoda kudarika vamwe, wape panhaka yako uchiri mupenyu, ende kana watomupa zvatopera. Hapana anozoya achitaura kuti izvi ndinogowera nomwe nekuti unenge wakatomupa ipapo. Handiti ndo mutemo wekugowera nhaka waakushandiswa mazuva anaya. Zvakare zviya zvekuti
zvainzi vana baba munini taimbonge tichiti hama dzaisotora nhaka dzemufi zvese zvakatanga kubviswa kuchizouya zvinzi law of progenitor varume chete ndo vanofanira kutora nhaka yapapa zvakapera zviyai zvinezvi pane nhau yekuti kana ari mukadzi anotora a-third ari mupenyu wana unotora 2/3 wana azvitaura kuti wana wese nhaka inogwevwa kune chii ende mwenyaya ndikutaura sabhuku wauti wewe ngekuti wakafanira wakagowa indasazviziya unofanira kutozviziye kuti bhuku tsamba yakaweyo dange wakatora sasabhuku unofanira kuita sasabhuku dange ndosamba wakatora tsamba nayo ndozvafanira kuite ngodzesi muna 2006 handizizi bvapawo sabhuku wauzi nguva iyoyo ndingendisanda sabhuku asaba iripo iyo 2006 saba iripo iyo kana ikoko kuma 2006 nyaya payaitongwa yaimbonzi kudii daudzwa ikoko yainzi kudii 2006 akapuhwa kuti agarepo nanhasi achiripo ngekuti yakatombouya kunozi mukaitonga imwe ndo kana yakambouya mitemo yenyika iri kuchinja handida kutaurira kuti kana paine nhau yakatokwa kare pfuma yaenda kune chii kare yaenda kune hama wana pamunina pakazoimbwa neria ndo papera paitwa firimu raneria hama dzichiti kana afa dzaiuya dzova zagireba wana wemufi wese usara wasina chii ndo pakaitwa neria firimu reya hurumende robva yaona ikati aiwa nhaka ngaende kuwana wakomana right gare ndo kubva vakadzi wachema mupariyamendi kuti isu hatisiri wana here waberekwa nababa iwa mutemo kubva yachinja zvikanzi chii meso munokodzera aiwa but asi mambotaura zvekubhuwa zveestate andizvo ndikakutaura kuti baba wangu wachiri wapi apa baba wangu apa wakati hanzvadzi fanogara ndipapi patiratidze tsamba yawakataura kuti fanogara iwe noti fanogara tiratidze tsamba tiratidze munhu haungamudziki kwake kakuti uyawo fanogara aiwa hawana kumudzinga baba iwo ndowakatouya waine problem yawo andizveke ndobva zvanzi chichigara apa because kana atobva kwane problem isikugadzirika ikoko ndobva zichigara apa ndikuti fano wozozonzwinyi kumberi kwacho asi ngatimbotorawo toti seproperty iri kuno marisapi andizveke ndinemba iri marisapi hanzvanzi yangu inoita problem andizveke ndoti fanogara panapa uchisolva maproblems avo zvareva kuti zvo atoita netaiti yacho here zvareva kuti atoita yauya fanogara ndepapi pamanyorera kuti fanogara apinda zve handiti imba ndepapi paapinda apinda zve pamba pangu ipapo ndokuvendera kuti fanogara nekuti unoenda kukoti otaura kuti ndakadzigara iwoti wakanzi fanogara mutonga anoitonga sei mutemo izvozvi zviri kutaura kuti kana wakatora girlfriend wakaimba nemukadzi wako wekutanga wofa girlfriend ichigara mumba imomo yegirlfriend uri kupatswa zvise muimba yauri kutaura iyoyo kana musina kunyorerana tsamba yekuti chii but wamubvisa kwaakanga achigara tengesa imba yako uko huya ugare pamba pangu panapa handiti mutoita agreement kumubvisa zvinonetsa nekuti ndiwo wamutora ukamuunza ndine zita ranga richinzi Bernard Gunda aimhan'ara nashi tichitanga nyaya idzi nditika zviripo ngezvekuti mudzimai uyu paakaenda panga paine wana waakasiya
achienda kudaro haana kundiudza inesa baba munini ndine munin'ina wemufi akaita zvake private hapana agreement yakutaurwa iyi haina witness hapana anozviziva zvese chinhu chakakonyorwa private wari two hapana munhu anoziva chero munhu wemusha chaiye akaudzwa nezvakaitika izvozvo iketi nyaya yawari two aenda kudaro ndindakatanga kuti mhangara ine kunasha isha akauya akanzi iwe watora nzvimbo yemunhu uchitengeserwa nemunhukadzi haana kuuya nemusha kubva kwaakabva munhukadzi uyu haabvumizi kutengesa ivhu rekuno achidzokera kugweru because haana kubva kugweru nevhu ndokutuka kwakaita ndo zvatiri kutaura kuti ndo mutemo wekare murume akafa izvozvizvi mukadzi automatically ndiye amuridzi izvo zvedu zvamaisoita kuti wakadzi kana wafa maakuatorera zvinhu hakuchisini asi pane mwana mukomana pane mwana wakasiya chikonzero chaakatengesera iye mukadzi hatichizivi iyo mhandu mai wandi wapenyu ngawadaidzeka mai wacho wauye kuti ko makatengeseri wabvunze nekuti kana asara mudzimai ndiye amuridzi wezvasara ndiye anoita zvaanoda nezvasara kana akada imi munozviziva kana kune mawiri ekuti varungu vanotonyora wiri rake vachitaura kuti mari dzangu hakuna mwana wangu anodya mari dzangu ngadziende kundochengeta imbwa kana kuti dzindochengete nherera kana kuti dzindochengete madhongi kana kuti dzinodii iyo ndo zvinotobatwa izvozvo chikonzero chaanenge asina kuwapa pamwana iwo waimushupa akati regai ndidzokere kumusha kwangu ndo zvakabvira handiti nekuti kana baba wafa nhaka inosara kuna mai mai wazofa nhaka yoenda kune wana ende inoenda futi kune wana wapenyu wanenge wafa waya hawana chawanoona panhaka wana wazukuru avo mitemo iriko yakaiswa nehurumende kunaka kwayo kuipa kwayo munotoenda kuparliament kuti ichinjini but ndo mitemo iri kushanda izvo zvekuti wana wakasiyiwa wasina musha mai wachiri vapenyu vane zvikonzero munotovadaidza munzwa kuti ngei handiti wazvinzwisa kunda ukafa iwewo nhasi mudzimai wako ndiye anosara akabata iwo tsvimbo akabata nhaka yako yezi handiti paanenge azofa wana manje odie opinda ende panopinda wana wapenyu hapapinda wazukuru kana kuti chii zvawakagoera iwewo nhasi uri mupenyu hapana anouya achizvikatanofa okay ndapedza saka hapana anobhadhara chienda mushando wake hapana anobhadharira okay ndo atoti hapana anobhadharira ishe kana ishe wakakunetsa ane anokunetsa uyautaure ndinodzika naye